Greetings, good people. My name is DJ Holly, and welcome to 0.5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwe, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, yakakodzera kunge ichikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzvara nhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana wanga wagara uri mugaro wepanapa, ndangokutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent ma1 zvamanje nyaya ndiri kufambira nyaya iri kupisa pakashata ma1 inyaya inorwadza. Ndine video clip randoda kukuratidzai pakashata kana ndega ndashauti ndoitere nyaya iyi kana ndoregedzere chibva ndaona zvakakodzera kuti at least shoko risvike kuvanhu vazvinzwewo vazvionerewo kuti aiwaka for so long advocate for my girl child rights tichiti let's stand for the girl child tichikanganwawo the boy child. Zvino izvi varume ndo vakumbunyikidzwa, varume ndo vaiswa panguva yakaoma. Ndine tuma videos andichakuratidzai varume vakuru vachirohwa nemadzimai avo. Amenoti topaita sei, tozvifambisa sei, zvinofamba sei, but ndangouya neinformation kuti ndikuratidzeyo kuti pa7 varume vega vega vaunoona 2 varume vari kumbunyikidzwa nemadzimai. Nyaya yacho inomhangarika here kumapurisa kana yakadai so pakashata. Saka ndisingatambise nguva, rega ndingoti kana uri muSouth Africa une business rauri kuita, rauri kuda kuti riite official, uregister company, uite mapepa akakwana, namba ndidzodzi dzirapa. Bata wakomana vanofambira nyaya dzacho. Handitika woita sei woranawo business usingatize polisi, ita zvinhu zviri pamutemo, zvinhu zvakaita sei zvakatwasuka. Handitika at the same time usachengetere mari pasi pepiro, wanika une bank account. Handitika ndopatiri kuti bata maikoro FNB, as long une passport yako nyangwe isina permit, anoita sei anofambira nyaya dzacho. Ungomudza kuti tanzina DJ Holly tiri kudawo maaccounts amuri kuvhurira vamwe vese ayo. Handitika wowana zvako account yako aiwaka. Ndozvatangoti titaure tionesane nguva ichiripo, muhamagara maziva kuti ndozviri kuita sei zviri kuitika. Video randichakuplayera enda censor some of the areas nenyaya munongozivawo nyaya dzeviolence, zvinhu zvakadaro zvinenge zvisingadiwe nemutemo weYouTube, but chiripo ndechekuti toda kuti tikunzwisei muone muzvionere kuti zviri kufamba sei, chii chakaitika. Handitika nyaya iyi zvakaitika hapana ari kuziya, but maresults ndo atiri kuonayo. Mukadzi akurova murume, anozotaura mashoko ekuti ndaiti zvandaroorwa newe ndagarika, but ndiwo unotondishungurudza panapa. Pakaipa. Rega tipinde muvidhio muzvinzwire mega. Kana ndakakutsura hazvisi zvinhu zvanhasi chete izvi, zvinenge zvinhu zveeveryday. Ndofunga mambama mamaona, mambama ari kunaya kune murume mukuru. Amenoti bho here zvinenge zvichiitika izvi, kuti hanzi ndogara ndakakutsura iwe hauteerere. Apa akutorerwa bhaketi remvura, akunodirwa bhaketi remvura. Onai murume mukuru, kunyange zvikanzi adya mari yerendi kubhawa, ungazosvika pakumurova kudai so here akumana. Pakashata. Sara undijairira baiwe. Uri munhu mukuru stereki wewe. Vanhu panapa wese, vanhu panapa, vanhu wese wana wadiki stereki pane wewe. Uri mudhara stereki wewe. Ndokanga ndaitoti kurorwawo newe wa munhu mukuru, ndichagarawo zvakanaka, but unotondishungurudza ndiri nemunhu. Kugara uchindishungurudza wewe. Hey,
ma1 inyaya ihombe ende inyaya iyi at the end of the day unoona paipa kunzi azvisungirira vofunga kuti inyaya dzemujolo kana kuti arambwa kana kuti aita sei, but kuseruku vanhu vanenge vasingazive kuti munhu ari kushungurudzwa. Takupinda mune rimwe video clip iro ma1 futi munhu airohwa nyaya dzacho pakaoma rega tidzoke mumashure munyasosandibata Sanibata ndokuwadze. Sanibata baba. Sanibata ma. Amenoti munoti chiiwo nenyaya dzakadai so idzi inyaya dziri kuitika mazuva ese. Kana JT Votes akatombodzimba kuti mukoma Brian taifunga kuti zvinhu zvenyu zviri kufaya, but zvakatozotishamisa kuti aiwa makutoita sei makutosvika pakuzvisungirira. Mukoma Givi nenyaya yebhebhi nenyaya yedzimeti padheni. Zviriko zvinhu izvi ende zvinhu izvi zvakaoma, ende ukaenda kupolisi kuti unomhangara kuti akomana ndarohwa nemukadzi domestic violence, one vanotanga kufunga kuti uri kunyeba, two vanokuseka kuti yo munhu wemurume ungarohwe nemukadzi shuwa iwewe kurohwa nemukadzi zviriko here zvinhu zvakadaro izvozvo. Pane pakashata. So at the end of the day even ukaudza mafia rako vanenge vatowana chekukunwisa doro chekukudyisa sadza vaitaura kuti unoziva here latest ninguyo yakarohwa nemukadzi wake kanesuro mukadzi wake haasipo, but tee tichibasira here kana tichidaro. Inyaya hombe yekuti tofanira kuti tigare pasi tikurukure tionesane kuti sevanhurume topona sei, tobuda sei panhu pakadai so, because focus yese iri kumadzimai. Ine chingonzi madzimai chino girl child chino koisusuwo varume toita sei. Maona varume ava vachimbunyikidzwa vachirohwa, havasi kukwanisa kudzorera, havasi kukwanisa kuzvimirira, because the moment yaunodefenda uchizvidefenda uchida kuda izvi ukangorohwa mukadzi yatokupandukira unzi akarohwa mukadzi ngakandwe kuseri. Handizozivo. Siya comment mucomment section wotaura mafungiro ako, wotaura maonero ako kuti pangaitwe sei panyaya yashungurudza kudai ma1 yekumbunyikidzwa kuri kuitwa vanhurume. Ndambotaura mashure kuti pa7 varume vega vaunoverenga 2 varume vari kumbunyikidzwa nemadzimai avo kudzimba, vari murelationship iri abusive yekuti mukadzi anenge aita sei achivashungurudza. Saka siya comment usiyo utaura mafungiro ako, maonero ako, wotiudza kuti unofungei. Handitika so ndo video ranga ndangokubatirai zvamanje kuti ndingokuratidza kuti kunzoku ma1. So as for me DJ Oli and the rest of the crew behind the scenes, it's bye for now. Ngatisangane muvideo rinotevera.